Madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo idzo dzinotapira dzanyasi zuwa rochima 13 mwedzi uno wa Gumiguru. Potiri kuwerengana uwandu hwedu talinga tikaona ku YouTube waya wakabaya kabhatani ku subscribe aiwa wapfuura zviuru zvishanu 5000 subscribers plus. Tikuramba tichikutendai mabuja wabi yedu makabvira nesu wamwe makatanda nesu tichandotanda tiribe kana YouTube indori WhatsApp basi. Aiwa toramba tichitenda nanyasi muri kuramba muchiratidza simba uwandu hwenyu kuwanda kwakanaka kamu kwaino wabi yenyu ndokuti kuite zviri nani mukohwe pakuru kana makawanda toramba tichikutendai takananga iko kuzoita nhefenyuro tiringe munhau dzanyasi. Tiri kuhwadziwa fani kuno masoko ari kureketeka okuti kuno vanhu ZANU-PF vari kuita basa medu mamutoko muno rokuti kwai mabhuku ega ega mavhireji ega ega ngaaunze mari madhora 30 pavhireji rega rega. Ewo kwai mari yokuti wamunangarwa wari kuuya kwamutoko mwedzi uri kuteera yu unobva waita kusaya kuti kohokona iwo vanhu wavo kutsvaka pokudya pese pese nguva yese yese chavanondofunga kudyira vanhu mari pakaita kunyangariwa ipapa nokutambura kuri kuita vanhu kutsvaka mari paribe chizvino rekai tigoramba takaringa kuti zvichasvika papi kana paita zvimwe zvaburika tinokunyepai mabuja kuti zviri kutekaira sei. Bepa nauro heraudhi ratanikiwa nevanhu kuti aiwa ibepa nauro mapwapwa riya kureketa kuno nyasi ragoti musangano chimbi wadenidzirwa no ZANU-PF politburo kwai aiwaba ndokuti tione kuti Jason Chirinda tomuita chere gamba ronyika kana kuti kwete. Mbani kwawada kubata usuku meso paribe ipapa unotonyatsa kuona utoti aiwa wari kusaya kuti woreketa kuti kudini kuti zvireketeke kuti mukatimo makaita kunyangariwa zviri kureketeka ipapa Temba Muriswa munoziva kaa kuti iyi hama yamunangaro anga ari kutoreketa achiti izvezvi hwendo huno kune zvizhinji zvakakora zvichaitika zvisati zvamboitika nokutoti nguva yatiri yakanyangaritsa. Rekai tirambe tichiona asi kuringa kwedu makuno yano chaiyo pachamhanyisiwa munhu pachatekaira munhu zvisvinu. Rekai tirambe takazviringa ipapa tinenge tiri kunyepai kuti zviri kutekaira sei uku iwo kuisana kwauku kwakuita kuti washe kana kunyopora pano vanhu. Nyasi uno kwaburika vhidhiyo Chiwenga ari kuti ngatisimudzei magirazi okuti tizive kuti Zimbabwe ichaita tusvinu nokudidi apedza kumwa zvinoita vamwe kwakudira pasi. Mabuja unobva waita kuona kuti idi pakaita kunyangariwa mushiro wavo kupfa warumewa idi nayawe rekai tione kuti zvinosvika papi. Kuno ukaona makushaka kugwarashana kudandi aiwa pakaita kunyangariwa chaiko kusvino tinoramba takandoringa uku nyasi kwaburika tsaona yomotika mbiri dzinochengetedza mutungamiri wenyika dzomasoja presidential guard rererere mabuja kwai dzaita kudhumana kutungana unge ng'ombe dziri kuda kuhwisa unobva waita kusaya kuti kohokona wakomana zviita kudando ipapa kwai zviya zvokuti kune maambulenzi ore chikopokopo ari kuuya nokuti kwanga kuribe kana chibodzi mabuja chibodzi panga paribe kana unobva waita kuona kuti paya nhambera tinei chibatiwa kubatiwa kusu chaiko kuti kwai zvikopokopo zviripo zvapuwa nezvazodii paribe ipapa watomhanyisiwawo kuzvipatara watoita kumirirawo vanhuwo wagwatsitsi kuti wakomana rekai tiendese vanhu kuchipatara nokuti wakuwara pakaita kunyangariwa kani. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Umwe akamboita mukuru wemasoja womumhepo Elson Moyo akapona kupfa ipapa kwai akaitawo tsaona pokare ko munoziva kaa kuti tsaona ndo kubasa. Rekai tione ipapa kuti zvichasvika papi. Kwai vari kuferefeta kuti chii chakagwaitika kuti agweite tsaona nokutoti paribe ari kunzwisisa kana kuziva kuti zvakatekaira sei. Rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinenge zvienda nopapi. Nyasi imwe vhidhiyo yaburika ipapa
wagare wari kugara kuhwange mabuja idi nzara iribe chisvinu nzara iribe chisvinu wendo huno pakaita kunyangariwa kwai kwaurayiwa nzou kamu ewo kamu kunoipapa kuti vanhu vachipuwe nyama mabuja panga pakaita mavhu nomanyara chaiwo vanhu vari kuita kubvutirana hwemapfene huya chaiwo ndo hongo huchiitika ipapo kuno unobva waita kusaya kuti wakomana ndo mugariro uchaita vanhu kusvikira dini zvakadai idi yawenga wangwe tsitsi watitakanurewo mubva mujokira mushore rakadariri nekutoti palibe chisvinu zvinoita kunyadzisa chaiko ipapa kana vanoringa padande mutande kuti ubvume kuti wabi eduwo kuZimbabwe unoita kunyara chaiko kuti dzimwe nyika nana Namibia nana Botswana vari kuita zvibodzizvo vari kuita zvakadando wakomana kweduno heno mabuja kuti zviri kutekera sei peno ndiyo tsauyo nyama zvainoita heno ticharamba takazviringa kwaburikapo kare kuti mumwe woZANU-PF ainga achityaira motika yaiye David Munangarwa pai akandomboeka akapfa paanga ari kugara kamu iko kumusangano woZANU-PF waiitiwa kuBulawayo uya paipapa akatondomboeka akapfa atopfuura uyu zvatopera palibe chinhu otoziva kutoti pakaita kunyangariwa manyongori ega ega heno kuti kupedzana chere kana kuti kuitana sei tikai tigoramba takazviringa edu tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekera nopapi asi hwendo huno panonyaya zvawadza vanhu vazhinji paburika masoko okuti madzibaba eShimairi chokurongerwa paipapa waitoronga hawo kubhinya wabva uchidiki nokutoti wabatiwa kuti ndo wakapa mimba wabva nawo watatu wana makore ari 14 orerere watsano wawo aidi ngawa waipfikire mujere chaimo dai kuri kuSouth Africa tiri kuti aiwa kakande mujere wanopedzerana ikweyo kuno apa muZimbabwe heno kuti zviri kutekaira sei rekai tigoramba takazviringa kuti zvinoenda nopapi asi palibe chisvinu apawo tiri kufara kuti kambani yoZimplats kwaipapa yatiyo yakubika magetsi ozuwa nogwenya rawo riri mamiliyoni wamawati 35 35 megawatts pachirungu waakuda kuuyisa rimwe pokare romamiliyoni wamawati 45 45 megawatts pachirungu rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei tinenge tiri kunyepai takaringa dziso ipapo wakamirira nyika dzoEU muZimbabwe wanyorerana pasi chibvumirano nowanhu wakasiyana wariyo makambani anenge achiita basa panzvimbo yawo wachitiwo kwaitaisa mari inoita mamiliyoni 28 million US pachirungu kuti igopuwe vanhu vari kuita zvokurima nokuti vari kuda kuti kuvandudza nzvimbo dzavo nozvavari kuita mabasa avo zvisvinuka izvi imwe 28 million paiapuwa vanoita zvokuchengetedza nharaunda nokujara miti nokudidi kuti vaingidzire basa rauro aiwa tikuzvitenda izvo imwe miliyoni dzinosvika 19 dzomari yekuAmerica paipapa inenge iri yokupuwa iko kuno zvomatongerwo enyika nokutekaidza basa kusvinu kuhurumende governance pachirungu tikuramba chizviroera manja wakusimudzira wana amai kuri kuisiwawo mamiliyoni 9 ipapo kuti tione kuti zvinotekaira sei rekai tigoramba takaisa dziso tinenge tindokunyepai mabuja kuti zvatekaira nopapi apa nyasi zvanga zviri kunakidza kwaburikapo kare kuti wokuFrance wagopa bhengiro NMB kuti ndiro riite ndo rinopa zvikwereti kuvanhu mahoma kambani vari kuda kuuya kopuwa mari waisa mari rera mamiliyoni 25 25 million US pachirungu wakati ipapa kaabata inopapa paipapa pamari iyoyi 15 yacho iri kutofanira kupuwa vanhu vanotengesa kunze kwenyika kuita kuti wachimbidze waboya zvavari kuda wakonepo kare kuzobenutsa mariyo zvizvinu aiwa tikuramba chizvitenda izvo dai zvatoenderera mberi nyika yeZimbabwe iri kufara chaizvo mutambo wekiriketi unenge uripo uchitambirwa kuBulawayo Queens Sports Club ipapo tiri kuramba tichitenda kwai mwedzi watiri kuibata uyu
zuva rechimakumi mairi noina, makumi mairi nonhanhatu, makumi mairi nosere kunenge kuchitambiwa mutambo zuva ribodzi ODI pachirungu. Aiwa tikutamba kwai kutamba nochikwatacho Pakistan. Rekai tigoona kuti zvinoitika chere kuti tihwine kana kuti zvinoramba, asi tikundoimba kuti zvinoita. Tikaringadzirikitika pasi rese, kambani yoRainform yaita kunota hwendo huno. Ipapa yakwai ndo yapuwa basa noZambia Electoral Commission kuti iite basa rokupirinda mapepa yawo yese yosarudzo. Kwai basa romakore 3 apa riri mari mamiliyoni 14 million US dollars pachirungu. Apa moona kuti kuZimbabwe wakabhadhawa mari inopfuura mamiliyoni 100. Wakomana apa ibasa regore ribodzi, iri ibasa remakore 3 wari kunzi wari kubhadhawa mamiliyoni 14. Obva watoona kuti nhambera takaita kujiwa Mhanduwe kuita aiwa uko kuparadziwa uku kujiwa bamunda zvakaita wamwe, asi kuparadziwa chaiko chaiko. Rekai tione kuti zvichaita sei. Wamwe wagototi tikutonyora tsamba kuti ireke ugopuwa iyo Rainform nokutoti yakaita mutsekwede muZimbabwe, ikaitapo kare kuNamibia kuku kunota kwaita kusimudza vanhu kuti wari kuzvidaba. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichitekaira nopapi, zvichienda nopapi, zvichiita sei. Tinokunyepai mabuja zvakazara chaizvo. Nyasi Botswana yange inosarudzo kamudzaitiwa vanhu vaenda kovhota zvikaita zvisvinu. Ipapa watotanda kuverenga zvishoma zvareketekawo kuti zvanyangara. Rekai tigoona zuva ramangwana kuti kunoburika zvimwe chere nombo humwe kuti zvachinja kana kuti zvinenge zvakadini, kana kuti pano vanenge vachichema. Zvese ticharamba tichindoringa tichikunyepai. KuSouth Africa ipapa wangu inoka mureketo zvokutekedzwa kwemari wopakati nopakati pogore romari, mid-term budget pachirungu. Paita kunyangariwa vanhu wawadziwa fane kuti mari yapuwa kubazi rozvofundo yevapwere yaita shoma. Apawo kare kwai paribe kureketeka nyaya dzinochokuita nozvo vanhu varibe mabasa munyika momo wakaita kuzazaza chaiko chaiko. Rekai tione kuti zvichasvika papi. Tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaira nopapi nopapi chaipo. Tiri muSouth Africa mopo kare kuno rimwe gweta yenokuti rinobvumiwa chero kuti gweta iroro rinonzi Kareo Schoeman kwayagoti ndatenga kamubvana kano makore 13 kwakukabhinya zvikasingaperi. Mabuja unoita kusaya kuti konai murume uyu awa watsanwa awa kawa ngawakandiwe mujere. Kii yacho kwakutaya kuisa kure uko kure chaiko. Vanobvumiwa kuti waburike iwawa. Rekai tigoramba edu takazviringa kuti zvinoenda nopapi. Uko kuAmerica wamwe wawadziwa fani bepanhau Washington Post raJeff Bezos kwairaramba kuti Kamala Harris ndizvo. Kwairaramba zvokuti pamberi naKamala Harris kwaira zviramba rikati ewo tikuzviita paizvozvo hwendo huno. Kuno vamwe wabva watsvomwa kuti kohoko ese gore rino waribe kuita izvozvo, makore ese wanosiita wachiita vanhu vobato roDemocrat. Kuno apa hwendo huno wazviramba. Paita kunyangariko. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvo. Tinenge takandoringa tichikunyepai. Mazvoona kudzingwa kwaTene Hagi kwaita kuti titande kuboya mahagi kuhwendo huno. Aiwa zvaakunakidza. Ipapa Ruth Van Nistelrooy mugwicho kwedu mwana weMhanduwe abva aita katu zvino. Maona kuhwina kwayaita ichitamba nechikwata choRista. Aiwa yaita kuwarista chaiko kuti kurista tushanu. Aiwa zvisvino dai zvaenderera mberi. Tiri pamabuja mufaro bedzi mabuja iko kuMhanduwe kuku. Kaiti gumire pano ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.